Mwokozi wangu, gizate nyine rudo, difawise jiwa, gandifame sa Jesu, murendo rweri pasi, mweya karaine nimponesi kana achinzwa shiri zimwe zichiputika adziitire mutsa ngedi anondizwawo anonditungamira nekundiregerera ngandiitwe mutsvene karaine nimponesi ngandifane na Jesu mukurarama kwangu ndizorore kunemwi panzvimbo inyerere ndibarwe patsvaini Jesu ngangiwe nerutendo karaine nimponesi ndibarwe patsvaini nerudo rwake Jesu ngangiwe tendo karaine nimponesi. Rukariro ulo rangu rusimbire kuna Kristu andinawiri nemunu asimuzitara Jesu dinamira kuna Jesu ndiye domaneyo yangu shimwe ndichanyura zangu kuti awigwa ngedima tsitsi dzake ndogarira mumwepo huru yesimba ruwako rwake ndobata ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu shimwe ndichanyura zangu chirangano chake icho nechidzidzo cheroparo zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu shimwe ndichanyura zangu apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu zvimwe ndichanyura zvangu ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo
ndichanyura zangu. Ndiri kufungane kunaka kwenyika, iyo ndichasvika pawira. Netsitsi ndichamira namuponesi, ndichawa nenyeredzi here. Ndichawa nenyeredzi here. Chiremba mumanheru zuva rawira. Ndomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here. Musimba ratenzi ndoda kunamata, ndiwe semuwani wemweya. Nyeredzi yakupenya ingawe yangu, pamusi unotyisa kwacho. Ndichawa nenyeredzi here. Chiremba mumanheru zuva rawira. Ndomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here. Ndichafara kuona usu wa Jesu, ndomupa rukudzo narini. Zichandifadza mumushawe ndarama, kuti ndikawana nyeredzi. Chiremba ndichawa nenyeredzi here. Chiremba mumanheru zuva rawira. Ndomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here. Ndichafara kuona usu wa Jesu, ndomupa rukudzo narini. Zichandifadza mumushawe ndarama, kuti ndikawana nyeredzi. Chiremba ndichawa nenyeredzi here. Chiremba mumanheru zuva rawira. Ndomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here. Ndichawa nenyeredzi here. Chiremba mumanheru zuva rawira. Ndomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here. Toda kutenda Mwari nekuti sanganisa zvakare kuti tinzwe zvimwe zvaanoda kutaura kwatiri. Tichitangisa toda kutanga tanamata, topinda mukati mechidzidzo chatinacho mukati menguva ino. Ngatinamatei. Toda kukutendai Jehovha nekuti nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi. Taakuvhura magwaro enyu, tauraiwo kwatiri panguva ino. Tonamata kuburikidza naKristu Jesu. Amen. Tsamba redu panguva ino tichariverenga kubva kuna mabasa avapostori chapter 3 verse ya 1 zvichidzika. Zvino Petro naJohani vakakwira kutemberi nenguva yekunyengetera yepfumbamwe. Zvino mumwe murume waikamina kubva padumbu ramai vake wakanga achitakurwa.
vaimwisa zuva rimwe nerimwe pamukova wetemberi wainzi Wakanaka, kuti akumbire zvipo kune vaipinda mutemberi. Iye wakati achiona Petro naJohani voda kupinda mutemberi, akakumbira kuti apiwe chipo. Zvino Petro akamutarira naJohanivo akati, titarire. Akavatarira achiti, ndichapiwa chinhu navo. Asi Petro akati, sirivha nendarama handina, asi chandinacho ndinokupa. Nezita raJesu weNazareta, chifamba. Akamubata ruoko rworudyi, akamusimudza. Pakarepo tsoka dzake nezviziso zvetsoka dzake zvakasimba. Akavazuka, akamira, ndokufamba, ndokupinda navo mutemberi. Akafamba achipemberera achirumbidza Mwari. Vanhu vose vakamuvona achifamba achirumbidza Mwari, vakamuziva kuti ndiye waigarira zvipo pamukova wakanaka wetemberi. Vakakatyamara zvikuru nokushamiswa nezvaakaitirwa. Dai Mwari wokudenga akomborera kuverengwa kweshoko rake. Mukati memanguva ino, musoro wedu wenyaya unotiwo power of his name. Power of his name. Maizvizivawo here kuti mazita akakosha. Zita rinoratidza simba remunhu. Zita rinoratidza munhu kwaanobva. Zita rinoratidza zviri munhu zvisingagone kune vamwe vanhu. Kana pangaita situation yeupenyu yekuti munhu ari kutsvaka basa kana kuti pane chaari kuda, anoenda kuna sekuru vake. Asvika kuna sekuru vake, sekuru vomuudza kuti pauchaenda kubasa iro kana kuti pauchaenda kunzvimbo yakati yakati, enda unotaura kuti kwanzi nasekuru Ngana, kana kuti kwanzi nasekuru Chimuti. Zita rekuti Chimuti vanorinzwa vanogona kurohwa nehana, voziva kuti munhu atumwa pane simba riri kumashure kwake. Maizvizivawo here kuti kana munhu angashandisa zita remutungamiriri wenyika kwaanoenda, vanhu vanogona kutya vachiziva kuti zvechokwadi munhu uyu akapfeka zita rakasimba, akapfeka zita rinotyisa. Kunyangwe zvakadaro, vana vaMwari, panyika pane mazita anogona kutyisa. Panyika pane mazita anogona kuremekedzwa. Panyika pane mazita anogona kuita mukurumbira, but pane zita rimwe chete, zita rakakunda kare, zita rine simba, zita rekuti tikataura hapana anogona kumira, zita rekuti tikataura hapana anogona kuvhara kana kuvhura. Zita iroro izita raKristu Jesu, izita rine simba ratinogona kurarama naro nguva dziri dzose. Zita rekuti tikadana mukati mematambudziko rinonzwa nekuti rakambonzwa nechekare. Ndo zita vanhu vaMwari randinoda kukuintroducai kwariri, kuti izita rine simba. Regai timboona simba ranga rine zita panguva revaapostora. Sekuverenga kwataita tsamba redu rekuvabasa avapostora chapter 3 zvichidzika, pane zvatinoona nekudzidza. Asi tikadzokera kumasure chapter 1, tinoona Jesu akuda kuenda kumusoro kudenga. Anodana vadzidzi vake, ovaudza kuti vadzidzi, muchava zvapupu paJerusarema, Judhea, Samaria, kusvika kumugumo wenyika. Paaitaura anobva ati kwavari, muchapiwa simba raMwari Mweya Mutsvene. Kana Mwari Mweya Mutsvene asvika pamuri, muchava zvapupu. In other words,
Jesu ari kuti kuvadzidzi vake, kana simba raMwari Mweya Mutsvene rasvika kwamuri, muchaenda kunoparidza zvepamusoro pangu. Pamuchaenda, muchaenda muchinotaurira vanhu pamusoro pezita rangu, raiparidza, rairapa, raisimudza metamakumbo. Ndo zita randinoda kuti muende kunopupura nezvaro. Regai ndikudze vanhu vaMwari, patiri kurarama mukati menyika, hatina rimwe zita ratinogona kupupura kunze kwezita raKristu Jesu. Ndo zita Jesu raakaudza vadzidzi, akati endai naizvozvo, endai nezvipi, endai nezita raJesu. Mukati memhuri dziri kutambura, enda nezita raJesu. Mukati memhuri yevanhu vakuda kurambana, enda nezita raJesu. Mukati mevanhu vari kutsvaka mabasa, enda nezita raJesu. Mukati memhuri dziri kurwarirwa, enda nesimba rezita raJesu. Nekuti kana rasvika, zita iroro rinorapa, rinoporesa, rinoita kuti zvinhu zvinake. Ndo zita remazita ose. Vadzidzi vaenda, tinoona Petro pana chapter 2 ya mabasa avapostori achiparidza pamusoro pezita. Maizvizivawo here kuti zita irori rakarovesa vadzidzi? Maizvizivawo here kuti zita irori rakasungisa vadzidzi? Maizvizivawo here kuti zita irori rakaurayisa vanhu? Kunyangwe vakafa, vakaramba, vakabatirira pazita rine simba. Rega ndikudze munhu waMwari, kunyangwe ungasangana nenhunha dzeupenyu, batirira pane zita raJesu. Ndiro rega rinounza rugare mukati menzvimbo dzisina rugare. Ndiro rega rinounza kupodza mukati memarwadzo. Ndiro rega rinounza tariro panzvimbo isina tariro. Vadzidzi vakaparidza pamusoro pezita iri. 3,000 were baptized. Vadzidzi vararama muzita iri. Bhaibheri rinotaura richitiro vakanga vane humwe, vakange vane kubatana, vakaratidzana rudo, vari muzita rine simba, zita raJesu. Toda kuona zvakaitwa nezita iri. Regai tidzokere pamabasa avapostora chapter 3 verse 1 zvichidzika. Zvino Petro naJohani vakakwira kutemberi nenguva yekunyengetera yepfumbamwe. Ndiani Petro? Ndiye mukomana uya wataiziva nekuredza hove. Ndiye mukomana uya wataiziva nekufamba nebanga vanhu vachinamata. Ndiye mukomana uya vakagara Jesu ari kutongwa, anoramba Jesu, jongwe rikarira katatu. Ndiye mukomana uya wekuti Jesu aita kunge asati amuka, vakafunga kudzokera kumabasa avo, kudzamara Jesu avavinga zvakare, akati Peter, feed my lamb. Tiri kumuona achifamba naJohani. Ndiani Johani? Son of Zebedee, son of thunder. Ndi mukomana uya akaenda na mai vake nemukoma wake James, vakaenda kuna Jesu vakati, kana tasvika kuushe hwenyu hwamuri kutaura nezvawo, tinokumbirawo kuti umwe mwana wangu agare kurudyi, umwe kuruboshwe. In other words, Johani kana kuti John vaida zvesimba, he was power hungry. Ndiye mukomana uya aiva muduku pavadzidzi vose. Ndiye mukomana uya wekuti na mukoma wake vanhu varamba kutendeuka, vanoti dii zvaibvira Jesu, maidzisa moto wopisa vanhu. But tiri kuona vakomana vaviri ava vakufamba vose. Jesu haasisipo panyika, but vari kufamba vose. Chii changa chaitika? Vanga vazadzwa nemweya waMwari, vanga vatendeuka to the extent yekuti they were now walking and walking together. They were working and walking together. Vakanga vakushanda nekufamba vari pamwe chete.
they were no longer divided, but they were united for one purpose. Purpose ipi yezita la Kristu Jesu. Regai ndikudze vana vaMwari, muri dzedu padzinobatana, community painobatana, nyika painobatana, nedenga rinofara robatana nevanhu vari panyika. Nezita la Jesu, vadzidzi vanga vane unity amongst themselves. Ukaverenga ku chapter 2 inotaura ichitiyo, hapana iti izvi ndezvangu, izvi ndezvake. Vaisheya chikafu, vaisheya mbatya, vaitengesa zvavakanga vanazvo, vachiitira kuti mission ifambe. They were united in one accord. Vadzidzi vaJesu, Peter na Johani, vari kufamba vachienda kutemberi pamwe chete, muri dzikabatana vanhu vaMwari, tinoachiva zvakanyanya kudarika zvatiri kuita nhasi tiri divided. Unoona baba namai vachitukana, vachirovana, vachivengana, vachitaurirana mavara asingaiti ekuti hapana anofuka nekuwarira. Haaiti mavara. Kana vari vana vanesa havateereri vabereki. Munoona ruvengo mukati menyika, mukati mecommunity, mukati mehama. In other words, ndiri kuti nini? Kana zita ra Jesu rapinda pakati pedu, tinobatana tova vanhu vari united. Regai ndikudze vanhu vaMwari, regai ndikuintroducei kune zita rakakunda amwe mazita, zita ra Jesu. Ndo rakatora zvimiro zvaPeter naJohani nevamwe vadzidzi vakaita basa rekuramba vachienderana romberi. They were united for one purpose. Bible rinotiro vakaenda kutemberi panguva yekunyengetera yepfumbamwe. Vakaenda around 3 p.m. zuva roda kuenda kunovira, ndo pavakafamba kuenda kutemberi kunonyengetera. Maizviziva here kuti vadzidzi vaJesu vaigona kupa reason yekuti taimbonyengetera wani Jesu aripo. So what's the purpose yekuti tinyengetere? Takatofamba naMwari mbune. Isusu takafamba naMwari, saka hapasisina reason yekuti tirambe tichita zvekunamata kana kuti tiite zvechechi. Vaive nereason. Vaigona kutotipa reference point kuti isusu paGetsemani, Jesu paakazoya akatorwa naJudhasi, masoja yenguva iyoyo achiendeswa kunzvimbo yaPirate, taivepo tichinyengetera. Vaigona kupa reason. Johani naPeter vati isusu takakwira pamusoro pegomo tikaona Elijah naMozisi paMount Transfiguration, taivepo. Saka there is no reason for us to continue praying and worshiping God. But Bible rinotiro vadzidzi vakaramba vachinyengetera nguva dziri dzose. Rega nditaure newe munhu waMwari, hazvimeke sense kuti kunyangwe wakomborerwa, waita degree, wawana basa, waita mota, waita mari, waita pfuma, waita mbatya, waita mudzimai, waita vana, zvese waita, wobva wati there is no reason to pray and worship God. Unenge wazvidza Mwari. Vadzidzi mbune vakafamba nedenga vachiriona 3.5 years, vakaramba vari pamabvi. Ko iwe usati wafamba naMwari unoregere kunamata? Bible rinotiro vakaenda kunonyengetera panguva yepfumbamwe. Vaenda kunonyengetera. Ukaverenga muchiGriki, it was their custom. Zvaive a habit to pray. Regai nditi ndataura nemhuri isingadi zvekunamata. Munongomuka semakonzo sei muchingomuka semakonzo sembeva. Hamuna mati mangwanani, hamuna mati manheru, hamuimbiri, but munoda Mwari wacho kuti akubenefitei. Mwari haasi taxshop yekuti unongofunga kunotora chinhu woti handichazobhadhara kunyange usingabhadhari. Mwari hadaro, haasi mubheji waMwari. Kana wafunga kumunamata, vanomunamata ngavamunamate mumweya nemuzvokwadi. The power of his name will not deserve. Dosaka Johana kanyora kuna Revelation chapter 14 noti, fear God and give him glory. Fear, respect him. Vana havamu respect. Why? Vanhu vanozvikudza vakapfeka chisatani ndo chinenge chichifamba mavari voti hazviiti kuti tinamate Mwari. Bible rinotaura richitiro vhesi ya2, mumwe murume waikamhina kubva padumbu ramai vake, wakanga achitakurwa. Vaimisa zuva rimwe nerimwe pamukova wetemberi wainzi Wakanaka kuti akumbire zvipo kune vaipinda mutemberi. Vadzidzi vari kuenda kunonyengetera, but pane imwe situation ava vanozviita daily.
zvekunyengetera. But pane mumwewo futi anoitwawo daily achiendeswawo kutemberi. Pane murume Bhaibheri rinoti waikamina anga akaremara. Murume uyu anga asingagoni kusimuka achifamba ega. Zuva rimwe nerimwe mhuri yake yaimutora yoenda naye pamukova wetemberi. Zuva rimwe nerimwe mhuri yake yaimutora. I can imagine mhuri yaitoita zvichijana kusimudza vachimuendesa pamukova wetemberi. But mubvunzo wandinawo ndewekuti vapedza kumuendesa pamukova wetemberi, vamwe vacho vaitogona kupinda mutemberi vononamata vomusiya vomuona kunge asiri fit for heaven nekuda kwekuremara kwake. Pane vamwe vanhu vanozvidza vanhu pakunamata, havadi kutora hama dzavo kunonyengetera nadzo, vanozvidzvidza to the extent yekuti vanovaona vari vanhu vasingatendeuki. The man was lame. Bhaibheri robva raenderera mberi chiti waikumbira zvipo. He was a beggar. Anga asina zita, aizikanwa kunzi akaremara, aikumbira a lame and a beggar. 2 in 1, zvese zvaivemo maari. Ndinoona achida kuenda kutoilet hapana enda naye. Bhaibheri rinongotiro waingosimudzwawo tsvetwa wosara achikumbira. Toilet yaitwa ipapo, zvese zvainhuhwa akagara ipapo. He was a beggar. Gedhe rainziro wakanaka. Sei rainzi wakanaka? Vanotaura vanotivo rakanga rakagadzigwa negoridhe. Zvechokwadi ranga rakanaka. Kunaka kunze. Contrast. Gedhe rinonzi wakanaka. Munhu agerepo akashata. Rega ndibve ndataura newe munhu waMwari. Unogona wakanaka mumba mako, unogona une hembe dzakanaka, unogona une madress akanaka, unogona une mbatya dzakanaka, unogona une imba yakanaka, unogona une mota dzakanaka, une basa rakanaka, une madegree akanaka, but you are spiritually lame and a beggar. Uri kutsvaka chinokubatsira zuva rimwe nerimwe. Rega ndikudze munhu waMwari, kunyangwe uri lame and a beggar pamberi paMwari wakaropafadzwa, because behind you there is a name with a power. Zita rine simba, zita raKristu Jesu rinogona kukuporesa kubva muurombe nekubhega kwauri kuita. Umwe anogona kubvunza achiti ichi chaita kuti murume auya. Ukaverenga book Acts of the Apostles rinotaura richitiro murume uyu akanzwa nezvaJesu, Jesu asati afa. Ndobva ati kuhama dzake, ndoda kuendawo kunorapwa naJesu. Afamba kwaakabva, atizivi kwaakabva. Afamba ndobva auya kuJerusarema. Asvika kuJerusarema anosvika achidza kunzi shamwari, Jesu wauri kutsvaka akafa. You can imagine, wafamba kwaunobva uchifunga kuti ndichawana chandinoda. Wafamba rwendo, wakwereta mari yekukwirisa bhazi, waita zvese, wapambadza zvose zvaunazvo, wobva wasvika uchiudza kunzi chauri kutsvaka hachipo. Ndo zvanga zvaudzwa murume kuti murume uyu wauri kutsvaka Jesu akafa. Hapana akamuudza tariro mhenyu yekuti Jesu yeye wafa, akamuka akaenda kumusoro kudenga. Hama dzake newaakabvunza havana kumbotaura futi nezvaJesu. He was hopeless. Anga asisina tariro, akagara pamukova wakanaka, but he continued begging ari muurema hwake. Tine vanhu vatiri kusapresa kusaona Jesu nezvimiro zvedu. Munharaunda vanotokuziva kuti mai ava vanopfeka uniform yechechi but havararami uchechi muupenyu hwavo. Kubasa vanoona kuti muchinda uyu anopinda chechi ngana but haaiti zvechechi. Imbavha, anonyepa, anoba zvipikiri, anoba imbavha yakasimbarara. Haasi wechechi. Wakanaka kunze but mumwoyo wakasviba. Rega ndikuudze munhu waMwari, Jehovha anonzvera mwoyo, anoona zviri mukati kati memwoyo wako. Gedhe wakanaka, nhumbi dzakanaka, mbatya dzakanaka, zvese zvakanaka, asi iwe hauna kunaka mukati memwoyo. He was 40 years old. Ndo zvinotaura Acts of the Apostles. He was 40 years old. Anga murume, ukaona uchinzi murume anga kutokwanisa kuita mhuri, but because of his chimiro chake chakaita kuti ava asingaiti zvimwe zvinhu zvaigona kuraramika nevarume panyika. Murume uyu waikumbira zvipo zuva rimwe nerimwe. Vesi ya 3 inotiye iye wakati achiona Petro na Johani voda kupinda mutemberi akakumbira kuti apiwe chipo. Ndokuona Petro na Johani vari kufamba, ndobva atiwo ava mapotential candidates anogona kundipawo zvipo sezviri kuitawo vamwe, vanogona kundiropafadza nezvipo sezviri kuita vamwe.
akatarira achiexpecta kupiwa chinhu. Kamutarisiro kake kemaziso kakati avo varume ava pane chavanogona kundipa chekundibatsira nacho muupenyu achifamba. Ndozvinotaura original text inotiyo kamutarisiro kaakaita, he was expecting something from them. Verse 4, zvino Petro akamutarira naJohanivo. Zvino Petro akamutarira naJohanivo, iye murume uyu bhega ende lemu tarisira kupiwa chinhu. Then Petro naJohani ndobvawo vamutarira. Ukaverenga zvakare original text inotiyo kamutariro kakaita Petro achitarisa murume uyu ndekekuti zvaari kukumbira sandizvoba zvaanoda. Rega ndikuudze munhu waMwari, Jehovha anoziva zvatinoda. Kana achitiona patinopfugama tichinamata, pamwe pacho anoziva zvakatinakira, zvakakosha nguva dziri dzose tanamata taakupedza toti let God's will be done. Kana zvinodiwa nedenga zvaita, zvinhu izvozvo hazvitinetsi. Hatimbunyukidzi Mwari nekuti anoziva zvakatifanira. Rega vaFilipi vachizotaura vachitivo, our God shall supply all our needs in due season. Mwari hatipi mawanzi, anotipa maneeds. Maneeds zvinhu zvakatikoshera on a daily basis. Saka tiri kuona Peter naJohani pavari kumutarira, vari kuona kuti ari kukumbira chipo, but chipo chaari kuda sandizvoba zviri need kwaari. There is something behind chaari kuda. Verse 6 inotiyo, asi Petro akati, sirivha nendarama handina, asi chandinacho ndinokupa. Nezita raJesu weNazareta achifamba. Vhesi 5 yatibuditsira pachena kuti paakavatarira achifunga kuti ndaakupiwa chipo. Peter vhesi 6 ndobva ati, sirivha nendarama handina. In other words, Peter ari kupa the highest value yezvaanga expecte muupenyu, kuti sirivha nendarama ivo vaishandisa mashekeri wavo anga asina value. Peter ndobva atoti rega nditaure zvinhu zviri valuable mumaziso ake. Sirivha nendarama, silver and gold I do not have. Akabva avhara zvinogona kuva zvinhu zvakakoshera iye ari kukumbira, uyezve uyo akaremara, zvatinogonawo kuona sezvinhu zviri valuable. Ukatarisa pamanidzi eupenyu, vanhu vanoda mari. Mari inodiwa. Ukaona mamhanyiro ari kuita vanhu munyika, kubhindauka kwavari kuita, vari kusweta vachitsvaka mari, havarari. Vanomuka mangwanani vachidzoka usiku vari kutsvaka mari. But mubvunzo wandinawo vanhu vaMwari, ndizvo here zvatinofanira kunge tichitsvaka nguva dziri dzose kunyanya? Mubvunzo wandinawo vana vaMwari, patinotsvaka zvemari, patinotsvaka zvinobatika, patinoita mabasa edu, todzidza, tofamba nemota, toita dzimba, toita zvese zvatinokwanisa kuita panyika, ndizvo here zvatinoda? Zvinoita contrast. Now Matthew chapter 6 verse 33 inotiyo, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things, which things silver and gold I do not have, shall be added unto you. In other words, patinotsvaka zveupenyu, ngatitsvakei zita raMwari, ndiro rinofanga kuiswa pekutanga. Kana tawana zita, tawana zvinhu zvose, nekuti tawana chinoponesa. Anotiye, silver and gold I do not have, asi chandinacho ndinokupa. Peter ari kuti, temporary things I do not have, but I have permanent thing. Important and very, very important and good for you. Bible notiro, nezita raJesu weNazareta chifamba. Peter ari kuti, with the power of his name. Which name? The name of Jesus. Simuka ufambe. Rega ndikuudze munhu waMwari,
izita rakadaniwa naJesu. Pana Matthew chapter 28 verse 18 yobva yati, all power is given unto me. Zita iri rine simba, zita iri harina kumbokundikana, zita iri hariti rasisi, zita raJesu. Ari kutaura with confidence, with power and authority, kuti hakuna rimwe zita raJesu simuka rifambe. Zita iri ukaritsvaka rakambodaniwa paMount Carmel. Varume vadana Ahabhu neng'anga dzake nevaprofita venhema vakambodanawo ravo raBhaari. Zvikanzi Bhaari anoita kunge akarara, haasi kudaira sei kubva mangwanani kusvika rovira. Elijah akati, kune zita randinoziva, zita raJesu, rega ndiridane. Paakaridana rakauya rikapisa chipiriso, rapisa chipiriso nematombo nemvura, pakaita kunge panga pasina chinhu. Izita rinoshamisa. Ndo zita rakadaniwa naMozisi paaifamba vachipfuura nepaRed Sea. Paakasimudza tsvimbo akadana zita raMwari, pakavhurika vakafamba. Ndo zita rakadanwa naDhavhidhi paakasangana naGoriathi. Asangana naye anoti, iwe unouya nemunondo, asi ini ndinouya nezita raKristu Jesu. Ndo zita rakadanwa nemukadzi wepaZerafati apererwa nehupfu. Elijah akauya akabhadana zita raMwari. Rega ndikudze munhu waMwari, ndo zita ratinogonawo kudana mudambudziko ratiri mariri. Ndo zita ratinogona kudana mukurwarirwa. Ndo zita ratinogona kudana mukurambwa. Ndo zita ratinogona kudana mukuchema. Ndo zita ratinogona kudana kana zvinhu zvovava. Rinonakisa zvinhu nekuti zita riri undisputed and undefeated. Harikundikani, harimbofi, rakakundwa nemunhu nekuti rakambodanidzira rikati, even the gates of hell will never and will never prevail against it. Ukaenda kuna Hebrews chapter 11 inotaura pamusoro pemagambo ekutenda. Vakatenda muzita irori, kunyangwe vakafa vane tariro muzita iroro. Rega ndikudze munhu waMwari, haisisiri nguva yekukompromise on situation. Usakompromise kutengesa kutenda kwako nekuda kwezvinhu zviri kuitika panyika. Usatengese kutenda, ramba wakabatirira pazita rinonzi raJesu. Ndo zita risingakundikani. Bhaibheri rinotiro Peter murume akamubata noruoko rworudyi akamusimudza pakare petsoka dzake nezviziso zvetsoka dzake zvakasimba. Peter akuexercise power. Bhaibheri rinoti akabva mubata neruoko rworudyi. Peter anoziva simba reruoko rworudyi. Ruoko rworudyi, sign of authority, sign of power. Sei Peter ari kushandisa ruoko rworudyi? Akamboshandisirwawo zveruoko Peter. Paya paakati Jesu ndoda kufamba pamusoro pemvura, paari kufamba achigadzaira, achitarisa shamwari, achitarisa ndobva atanga kunyura. Jesu ndobva atambanudza ruoko kubata Peter kumusimudza. Ndo zvaakuexercise. Sei ari kuzviexercise? Because ari kuimba nezita raanoziva kuti harinyudzi. Vanhu vanonyudza, amwe mazita anonyudza, asi zita raJesu harinyudzi. Bhaibheri rangu rinobva ratiro paakasimudzwa simba rakadzoka mutsoka dzake, radzoka. Ukaenda pavhesi ya8 inotino akavazuka, akakwakuka achifamba. Kujamba nekuita leap zvinhu tu zvakasiyana. Jamba, kana waona nyoka haujambi, unokwakuka. Ndo zvaita munhu, simba radzoka, waifamba achikwakuka. Bhaibheri rangu rinobva ratiro pavhesi ya8 akavazuka, akamira, ndokufamba, ndokupinda navo mutemberi, akafamba achipembera, achirumbidza Mwari. My Bible is very clear. Rinoti simba parakadzoka mutsoka, murume akavazuka, akafamba achirumbidza Mwari. Aisarumbidza Peter na Johani. Ukaenda kuna Acts chapter 4 verse 12 inotiyo, hakuna rimwe zita ratinoponeswa naro kunze kwezita raKristu Jesu. Kana waitigwa zvawaitigwa naMwari, usavimbe nenjere dzako nesimba rako, kwete kuti ndinogona. Tenda Mwari, urumbidze Mwari. Bhaibheri rangu rinobva ratiro akafamba achikwakuka achirumbidza Mwari, achienda kutemberi.
sei akaenda kutemberi? Akaziva kuti zita iri ndiro randibatsira, zita iri ndiro randiponesa. Vakaropafadzwa vanhu vanoti zvaita zveupenyu havasiyi Mwari asi vanoenda kunonyengetera, voramba vari pamakumbo aJesu. Muimba akaimba akati hakuna zvezita ringatonga pasi kuponesa sekuru bishopi n'anga profita. Jesu ngarumbidzwe. Jesu ndiye ega anorumbidzwa. Zvanaka zveupenyu. Vana vabudirira, waita mari, wakugara kumadheudheu. Rumbidza Mwari, kwete kudadira vanhu. Rumbidza Mwari. Vanhu vanodadira vanhu kana zvanaka nekusora vanhu. Bhaibheri rangu rinobva ratiro vanhu vose vakamuona achifamba achirumbidza Mwari, vakamuziva kuti ndiye waigarira zvipo pamukova wakanaka wetemberi, vakakatyamara zvikuru. Nokuti vakashamisa, ukaramba uchienda mberi uchidzika kusvikira ku16 obva yatiwo vanhu vakatyamara. Ndobva vapita vataura kati ayewa, musafunge kuti tazviita nekugona kwedu kana nekunamata kwedu. Asi Mwari waAbhurahamu, waIsaki, waJakobho, waIsaka ndiye wazviita, wamakaramba mukauraya. Iye atenda maari murume uyu ndiye amubatsira. 1 John chapter 5 verse ya 12 inotiyo, ane mwanakomana ane upenyu, asina mwanakomana haana upenyu. Isaiah chapter 7 verse ya 14 inotiyo, naizvozvo Ishe amene achakupai chiratidzo. Tarirai, mhandara ichava nemimba, ichabereka mwanakomana, ndokumutumidza zita rinonzi Emmanuel, Mwari anesu. Iye achazvara mwanakomana agomutumidza zita rinonzi Jesu, nekuti ndiye achaponesa vanhu vake kubva muzvivi zvavo. Izita risingakundikani. Ndo zita randoda kukusirai vana vaMwari, kuti we have power in the name of Jesus. In the name of Jesus, rise up and walk. Tenda munashe Jesu nguva dziri dzose. Zvaoma vimba nezita harikundikani. Undisputed, undefeated. Ndo zita ratinofanira kuimba naro nguva dziri dzose. Zita irori rine experience yeupenyu, rine experience. Kunana Gideon rakadanwa akaimba naro vakakurira hondo. PaJeriko vakamacha vakakurira. Zita irori ndo rakakunda. Zvikanzi nenzvimbo yake haiko kudenga ya Satani, akakurirwa kare. John chapter 16 verse ya 33 notiyo, panyika pane kutambudzika, asi tsungai mwoyo nekuti ndakakurira nyika. Izita risingakuriri. Ndoda kukuintroduce vana vaMwari nekukusirai to the power of his name. His name is Jesus Christ. Mwari kudenga atikomborere ari panoti, ndoda zita iri muupenyu wangu kuti rirambe ririmo, rirarame, rigare mandiri on daily basis. Kana ari pakadaro, ngasimudze ruoko apo tinonamata. Toda kukutendai Mwari nezita renyu Kristu Jesu rinogara nekusingaperi. Rakanga riripo mavambo enyika asati avapo, rikataura kuti zvinhu zvivepo zvikavapo. Ndo zita rinogona kupodza amai vari kurwara. Ndo zita rinogona kurapa baba ava vanetseka nekensa. Ndo zita rinogona kupinda mukati memhuri iyo isisina kubatana. Ndo zita rinogona kugara mukati mesangano razara kuvengana nekuzvidzana. Ndo zita rinogonawo kugara mukati menyika yedu yeZimbabwe kuti vanhu vadanane. Ndo zita ratiri kukumbira mukati meupenyu kuti rirarame matiri. Tibatsirewo tenzi, zvataziva zita iri tive tinogona kuimba nemi nguva dziri dzose. Tive tinogona kuimba saDhavhidhi tichiti, the Lord is my shepherd, I shall not want. Taimba kudaro toziva kuti Mwari anesu, anogara nesu mumatambudziko, anogara nesu zvinhu zvakanaka, anogara nesu zvinhu zvisiri kufamba. Totenda Mwari nekuti manzwa kunyengetera kwedu. Tonamata kubudikidza naKristu Jesu. Amen. Tenzi kozo warini musa timashika oyo yedu yaneta neku mumirira yowarini yonguva inopenya kwazvo
Umhlaba